Hello everybody. Today nasu unotiri kuda kutaura pamusoro pema signs of autism atinoti isusu muchishona symptom zviratidzo kana kuti masymptoms kana masigns eautism. Chinoita kuti zvinhu zvatinogona kuona zvinoratidzika zvinobudikira zvinotipa kuti tifunge kuti uyu munhu uyu anogona kunge ane autism. Tobva taenda kune vezveutano tonotsvaga rubatsiro, but isusu sevabereki kana kuti sevanhu vanochengeta kana ari mwana kana kuti munhu mukuru, sevanhu vanenge vakamukomberedza, tisu tinogona kuona pane zvinhu zvaanoita zvinotiratidza. Mivhidhiyo yedu rakapfuura takataura isusu tikati autism inobudikidza mubehavior. Ndimo matinoona kuti uyu munhu uyu akasiyana nevamwe maitiro anoita zvinhu zvake. Uyu munhu uyu akasiyana nevamwe the way yaanoresponda kune zvinoitika around. Anoratidza kuti iye ane marespondero ake akasiyana nevanhu vamwe vese vazhinji. Saka izvozvo ndozvanhasi zvatoda kuti tidzikisei gejo tombotarisa ndezvipiko zvinhu zvatinogona kuona zvinozoita kuti titi isusu tinofunga kuti hama yedu kana mwana wedu tirikuda kuti vambonotariswa nana mazvikokota vaonekwe kuti havana here kondishini inonzi autism, nokuti vakange vaziva kuti vanayo kana kuti isusu sevanhu vanogara navo aidha munharaunda kana kuti vanovadzidzisa kuchikoro kana kuti tinoshanda navo, zvinotibetsera because tichabva taziva kuti kana tichishanda navanhu ava tinoshanda navo sei. Saka zvinotipawo chenjedzo kana tikagona kuziva zviratidzo, tikagona kuziva masigns eautism, zvinotibetsera chose nekuti isusu tinobva tava informed kuti tizive kuti tinovabata zvakaita sei, kana tichidhila navo tinodhila navo zvakaita sei, kuitira kuti ivowo zvivanakire nesuwo zvitinakire mukulidzana kwatinenge tichiita navo. Saka chiratidzo chekutanga chandoda kutaura nezvacho ndechekuti inonzi eye contact yandiri kuita pakamera iyi, yekuti kana uchiona vhidhiyo rino unobva wandiona kuti ndakatarisa directly into your eyes. Vanhu vane autism, research inoratidza iyo kuti vanoavoida eye contact. Vanoavoida eye contact zvokuti tinogona kuva mistake kuti vanhu vanonyara, havadi kutarisana nevanhu kumeso. Izvo bodotsvo, haisi nyaya yekuti vanonyara, itori nyaya yekutoti pfungwa dzavo hadzioni zvichimeka sense kuti vatitarise mumaziso edu. Saka vanotoavoida it all costs. Ukationa munhu ane autism vazhinji vacho vanoavoida eye contact. So ndo chiratidzo chekutanga ichocho. Pane zvakawandisa zviratidzo zvacho ndichazama kukavhawo zvandinokwanisa kukavha muvhidhiyo rino iri. Chekutanga, munhu ane autism, chiratidzo chekuti uyu munhu anogona kunge ane autism, anoavoida eye contact. Then chimwe chinhu chinoratidza kuti munhu uyu anogona kunge ane autism, achirarama neautism, ndechekuti anenge ane vanoti repetitive behaviors anoita zvekuti you cannot help, you cannot ignore those ones, you will definitely notice them. Even usiri munhu anoda kunyanya kuongorora behavior dzevamwe vanhu, unotozozviona chete kuti uyu kauyu ane zvinhu zvaanoita zvaanoramba achidzokorora ende kwaari zvimwe zvacho zvinenge zvichimupa comfort kana kuti zvinomupa yavanoti pachirungu soothing. It calms him down, calms her down. Saka anoramba achizviita. Pamwe pacho anozviita voluntarily, kureva kuti anotodecide nda kuda kuzviita, asi pamwe pacho anotongozviita even akavarayirwa. Repetitive behaviors iwawo anoincluda kuti anenge achingorova maoko non-stop, kana kuti akati gare orova maoko, zvekuti pekutanga munogona kufunga kuti pane chaari kuomberera maoko, but munotozonotisa with time kuti hapana kana chaari kuomberera maoko, but ari kuramba achingodaro. Umwe anogona kwavanoti kugrinda mazino, kuramba achitsenga mazino zvisingaperi, achitsenga mazino ake zvekuti munotopedzisira makutozviona kuti anongoti akati gare akutotsenga mazino ake, akati gare ende akaira atanga kutsenga mazino haachamiri. Ndiwo mamwe maexamples iwawo vanoti repetitive behavior
anozviita zvisina kana reason kuti ari kuzviitirei, ende kana achizviita anozviita repeatedly. Those are just a couple of examples repetitive behaviors. Imwe yandinogona kupa handisi kuda futi kunyanya kukavha repetitive behaviors because ndoda kukavha zviratidzo zvakawanda. Saka imwe repetitive behavior ndiye kufamba yavanoti pacing up and down. Unomuona achita up and down non-stop, up and down, kana muri mumba up and down, zvekuti kumuti gara pasi kana kukava muclassroom kuri kuchikoro kana paever building iye unenge achingoda kuita up and down. Bhodhi yake, remember tati zviri kubva kufungwa, saka bhodhi yake kana kuti pfungwa dzemutendere kugara kuita sit still panzvimbo imwe chete hazvigoni, kuti pfungwa dzake dziri kuti ngatifambe. Kufungwa kandokuinjini kwedu ndokunobva ndokunomekwa madecisions kuti tosimuka here toenda here kwatinoda kuenda kana kuti togara pasi. Saka pfungwa dzinenge dzichiti simuka ufambe fambe kana kuti rova maoko zvisingaperi, kana vamwe vanogona kurova maoko vachifamba at the same time, uku vachigrinda futi mateeth at the same time. So those are just a few of examples dzandasarudza kuti tishandise repetitive behaviors. Then imwe sign kana kuti chiratidzo chokuti tinogona kutarisa tigotoona kuti uyu munhu uyu anogona kunge ane autism ndechekuti munhu ane autism haadaire zita rake, whether ari non-verbal kana kuti anotaura ane speech, haarespondi kuzita rake kana kuti haarespondi kana achishedzwa. Kutomuti nerisa akagara zvake apo anoita kunge asiri kukunzwai, haatorespondi, whether kuresponda by kudaira kuti muri kundishedza here, yes ndanzwa kuti muri kundishedza, haadaire zita rake. Kana kungosimudza musoro kutarisa kune munhu anenge achimushedza, haaite izvozvo munhu ane condition inonzi autism. Ndo chimwe chiratidzo ichocho chekuti pachirungu vanoti unresponsive. When you call their name they are unresponsive, anoita kunge asina kuzviwa kana imimi muchimushedza. Then chimwe chinoteera chiratidzo chatinogona kutarisa kana kuongorora ndechekuti haasekereri back. Handiti tose tinoziva kuti zvinotongova nyore kuti munhu akanditarisa akasekerera, chero musingazivani newe unongosekererawo back. But manje vanhu vanorarama necondition inonzi autism havazvizivi. Remember zviri kubva kupfungwaka. Inini pandinoona munhu achindisekerera ndinosekererawo nokuti ndinoziva kuti pfungwa dzangu dziri kuti ari kundisekerera, pamwe arida kunditaudza, pamwe andifananidza, pamwe arida pane zvaarida kundibvunza, saka neniwo let me smile back. But manje vanhu vane condition yeautism havazivi kana kuti pfungwa dzavo hadziprocess information dzichidaro kuti kana munhu andisekerera ini naye ndofanira kusekerera back. Vanongokutarisawo vachitoshaya kuti uri kusekerera chii. Then imwe sign ndeyekuti sign kana kuti chiratidzo ndeyekuti izvoni havanyanyokoshesa kuti vamwe vanhu vanofungei. Munhu ane condition yeautism pachirungu vanoti do not think of what matters to other people. Havafunge kuti vamwe vanhu zvinhu zvandiri kuita izvi zvinogona kuita impact yakaita sei kuno umwe munhu. Zvatataura kuti munogona kunge muri panzvimbo pasingaiti kuti munhu asimuka achiita up and down. Zvabva zvandarangaridza rimwe gore patakafamba nendege. Tiri mundege imomo chazvakanakira tanga tatotaura kune vanoshanda mundege kuti even tichitobhuka matickets takagara taexplaina kuti tine mwana ane condition yeautism. Saka vaitozviziva because aitofamba mupaseji non-stop. Anozoti atoda iye ndokuti mumugadzike pasi. Kana iye asati akunzwa kuti ndakuda kugara pasi, anogona kufamba for very long time. Zvimwe chete even nekuchikoro vane nguva yavanotoziva kuti anosimuka otanga ungofamba up and down. Kana nepanopamba tinotoziva kuti pane time yatinoziva kuti achasimuka agofamba up and down non-stop. Tichazotaura mune rimwe video kuti sei vachidaro, but nhasi toda kungokavha zvatinoti zviratidzo zvekuti uyu munhu anogona kunge ane condition yeautism. Then ava understand consequences
sezvatinoita isusu zvekuti